Right. Mbare National Car Wash. Vanoda kugezerwa motikari right. Unouya Stoddart. Opposite opposite Netball Complex. Ani mukuona. Stoddart wo. Mauya panapa. Iyoyo mota yekutorohwa yaMadminox. Zosimbisa. Zosimbisa car wash local promoting zvinhu zvine musoro. Sese boys. Ah, one time. Right, tikuiona mukuchikicha. Yeah, vanoshandisa zvese. Yeah, zvese zvese zviripo. Power wash iripo. Power wash iripo, hoover iripo. Zvese havageze sipo nechimugondiya, havageze nechimugondiya motikari. Zvese zviripo. Eh. Ine unogezera mota nechimugondiya. Eh. Zvese zviripo, wax inovharwa wax, zvese tire polish iripo kwete shuga kuisirwa shuga mumatai. Masista ari papi masista? Masista were inside yeah. Handiyo. Yakanaka mota. Ah, wakawani. Right. Same dara. Awa taona zvikuitika izvi. Awa nice. Kumbari neshina kumbari. Tine takavhura car wash summer time. Munhu wese anenge achifanira kuuya kumbari tichitandara zvedu. Toonokenya yedu masoda oh. Tambare pasadza. Ma weekends panapa tichivhura kuti tichiti zondo. It's free zondo nebeans. Pageza motikari yako free zondo nechi nebeans every Saturday zvedu. Tichitandara pachigeto. Right. Aiwa ndaona kana kana matai ndaona pane tai polish chai chai hapana shuga pasikuiswa shuga matai. Eh. Gantaiona zvese aiwa nice. Nongochikamidza chete panoedo mbari. Eh. Mad Mad Minox. Eh. The man himself he's in Zimbabwe. Ariko kumbari kugeto. Muna basa rangu street pambare national car wash dzichigezwa dzichichena. Apa pa pakantina apa pari kugadzirwa apa. Cha pachavhurwa tobatsirwa kusaloni yakanaka. Amai edu enyika vari kugadzira food African food traditional foods. Yekuti vanhu tichadyawo chikafu chine utano. Eh. Mbora une dovi, sadza remunga, zvatisingadye takuta sei? Eh, aiwa tinoputika. Zvona pa wheelchair baba. Yekudya chete. Aiwa one time.